Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Nekupenya mukomo, nekupenya munyanza, nemaranzi anogara munjimbo dzakanaka, mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka, apo pana muponesi anojekesa kwese, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, dosia kusua kwangu, segua tozekare, ndifukize nekutenda, undipe nikutenda, kumusha wembiri uyo, makandikadzirira, moyo wangu unotenda, emweya unovuma, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, mbone simanditenga, dawa wenyu narini, ngayipute mwenyeyeze, iputire yetenzi, kumusha wembiri uyo, makandikadzirira, moyo wangu unotenda, emweya unovuma, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo,
senamo anopenya mumoyo. Makadi vana waMwari, mfaro wangu kusangana zvenemwi panguva ino. Zita rangu ndonzi Pastor Mavhundutse. Tichienderera mberi nechidzidzo chedu padingindira rinoti the armor of God. Nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari. Takambotarisa tikaona about wrestling or kurwa. Mushure mekunge taverenga tsamba yapo kuna Ephesians, ndo pamwe chetepo patichiri pana Ephesians chapter 6. Toda kutarisa tichienderera mberi a subtopic inoti Chizoro, Chemeso, I self. Chizoro, Chemeso, I self. Verse 12 Ephesians chapter 6 na 13 inoti nokuti hatirwi nenyama neropa asi navabati navane simba namadzishe enyika eri marino nemweya yakaipa yedenga. Saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa nokuramba mumire mapedza zvose. Torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa nokuramba mumire mapedza zvose. Paul ari kuenderera mberi nekutsikirira pfungwa yehondo yatiri mukati mayo. Iwe neni tiri mukurwa uku kwatakaona kuti haisi nyaya yenyama neropa pahondo iyi, but inyaya yezvombo zvemweya. Spiritual things, spiritual discernment, spiritual weapons. Not spiritual, carnal weapons in a spiritual war. Izo zvazvishandi. Hatigoni kushandisa zvenyama pahondo yemweya. Idzo hondo chaidze panyama idzi. Haunoshandisi zvisiri izvo ikoko. Vazhinji vakakurirwa nengari yekuti vakanoshandisa zvombo zvisiri izvo kuhondo. Saka muvengi anda kustadwa, onzwisisiwa kuti anopfeka uniform yakadini, strategy yake yakamira sei, zvombo zvaanoshandisa zvakakura sei, zvakasimba sei, zvinorova nenzira ipi, ndechipi moso chombo chingakaunda nekukurira zvombo zvemuvengi. Kana wadaro ami yakanaka, ka ami yakuzikamwa kunzi ami inogona kukunda. Pano tiri kunzwa kuti watiri kurwa naye ndisatani, haisi nyama neropa, asi mweya yakaipa yechadenga nemweya yakaipa yenyika eri marino. Saka mirai makashonga kuti mugone kurwa, rechirungu rati against the schemes of the devil, wiles of the devil, methods. Satan is not a small enemy, but our God is bigger than him. Yes, ane zvombo zvake, but zvaMwari zvinonaka nekukunda nekupfuurisa. Saka iweneni zviri nani tiwande mubako rekuhwanda riri Jesu Kristu, kuti tigone kuwaniswa nekushongedzwa kugona kuzomira pazuva rekuizwa. Nokuti miedzo inotouya. Uyo haate give up muvengi, haadzokeri kumashure. Imuka isingati ndaneta. Kana akambozama nezuro akakundikana, nasi unozama nesimba rakawedzera. Kana akakundikana, mangwana unodzoka nerakawedzera. Nokuti mugoba make miseve yekurwisa vanotenda muna Kristu navanhu vose panyika haiperi. Saka iweneni kana tikasaziva pekumira tiri panjodzi. Terera, chiri kunzi chitorwa nacho mano adiablos. Hapasi kunzi torwa nezvimwe zvakawanda apa, torwa nemano. Tiri kurwa nemano vanhu vaMwari, schemes. In other words, what he simply does is scheme.
he schemes kana askima otraya ma-schemes akhe, and he is very organized and very intelligent. By the way, isusu takazosikwa kumashure uko iapo, saka unoziva experience unayo, une experience yekuwisa kana ngirozi kudenga akadziwisa, saka ma-schemes akape. So pano tiri kuchonzwa nema-schemes. Ma-schemes zvinoreva njere dzakakura nokupfuurisa, kungwara kwakangwara nokupfuurisa, kwekuti ukasafungidzira kuti ndiri kutsotswa auzvihwisisi. Kana Satani achiita zvinhu zvake vanhu vamwe haiti opposite kuti black white, no. Anouya nechichena chinenge chichena chawakanzi iwe ndo chaunofanira kunge unacho. Zvangofanana nevanogadzira mari zvidhura fake, havaindi kure nechaiyo chaiyo, kusvikira munhu akavharwa apuwa chidhura chemari azotaura kuti this fake is genuine fake. Inoita kunge genuine, haaindi kure nakure, unenge ari pedo pedo. Unogona kunotambira mumavhesi, unogona kunotambira munziyo dzinenge dzinorumbidza Mwari idzo dzisingarumbidzi, unogona kutambira mukuparidza kunoita kunge kuri kuparidzwa iko kusiri kuparidza. Saka zvinoda vakazora chizoro chameso kuti vagone kuona chizoro chameso, kuti tigone kuona kuti kana Satani oita zvinhu zvake isu tinogona kuona, we can discern. Kwakanga kune murume panyika yeUzi wainzi Job. Murume akanga akachenjera akakwana, waitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Chinonzi kunzvenga zvakaipa, anga aine that spirit to discern kuti that is evil, even if it comes in sheep skin, he can detect kuti iyo evil and he runs away. Discernment ndo yakanga ine na Peter in the early church, kuti kana Ananias na Safira vakauya nemari zhinji kuchechi, hakungonzi amen, vanotanga vahwerengedza pamweya, vaona kuti aiwa yauya asi kwabiwa imwe. Discernment of spirits. Ndosaka 1 John chapter 4 ichiti vadikana musangotenda mweya yose, asi edzai mweya, nokuti mweya mizhinji yenhema yabudira panyika. Haisi yose mweya inoti Jesu Jesu iri yaJesu. naJesu akatozvitaura kuna Mateo 7 akati havasi vose vanoti ishe ishe. Saka haisi nyaya kungoti church, haisi nyaya kungoti Jesu mukuimba, but inyaya zvokwadi. You shall know the truth, and the truth sets you free. Schemes, unyanji wapamsoro, unotoda nyanji kugona kuona kuti apa panyepewa, nokuti pakasawanikwa unyanji wekuona panotendewa nhema zvichinzi ichokwadi, nokuti nhema dzacho dziri ngechokwadi, dziri pedo nechokwadi, and they're too good to be false. No paraskira vatendi vazhinji navanhu vazhinji mukati menyika. They think the devil is an animal with horns, always dressed in black, with its horns all over the body, and a fork in his hand and some fire. Iona kurava eresho rinoti unoita kunge mutumwa wechiedza. No wonder even his agents can masquerade. Vanomizikawo kunge vaapostoli vechokwadi vari venhema, zvotoda vane chizoro chameso kuti vagone kuona. Murwrestling iri kutaurwa nezvayo naPaul achifananidzira yaiitwa nemaGreek. Vaviri vaenda muringi kunorwa,
vaya vandakati kukunda kwakuri pakugona kumira nekuziva kamiriro, because kana ukapidigurwa ukawa pasi zvakaoma kuti uzomuka, nokuti uyu waunorwa naye achakukunda kana agona kukuisira pasi akakutsikirira. Saka zvavaita kana achinge apidigura mumwe wake akamuisira pasi akamutsikirira opponent wake, amutsikirira aimupina ine way yekuti agone kumuka, because pamukiwa pane tariro, but parambiwa munhu avete hapana tariro. Ndosaka Bhaibheri richiti kana wawa usaramba ubete. Kuna vanoti vakawa parwendo rwekutenda votoramba vachizhamba vakavata, votoita mbiri yekuti isakadzokera kumashure. Don't delight in backsliding. Find your own way. Find a way to be up. Ndosaka vachinyora kavakomana kuOld Testament, usafara muvengi wangu kana ndawira pasi, nokuti ndichamukazve. Kundisundidzira wakandisundidzira, kuti ndiwe asi Mwari wakandibatsira ndikamuka. Chinotsvagwa kumuka vana vaMwari. Kuwa tinowazve because tiri munhandare, tiri muhondo. Saka kuwaiwa kanowanikwa, kakudonha kanowanikwa. Zvinotiwisa zvinosiyana, but hatishuviri kuramba takawa. Toda kumuka muna Kristu Jesu. Arise and shine. Let your light so shine. Don't continue grappling on the ground. Simudza meso kumusoro. Jesu anokubatsira. He is extending his hand to lift you up. Hazvinei wakawira in what depths, he is able to keep you from falling. Ane simba. Extend your voice, cry and cry louder. He is willing to lift you up. Saka vaiti kana vachinge vawisirwa pasi muringi, rangara tiri munyaya yedu yeringi, vawisirwa pasi, mukundi aikunda number 1 pakuti agona kuramba akatsikirira opponent kuti isamuka, ndokukunda kwake number 1. But chaizosila victory kuti ati ndakunda nekupfuurisa, aizotora zvigunwe zvake zviviri obva anangisa mumaziso weaakunda, omugobora maziso, gorges out both eyes. So the loser does not just lose the fight, but also loses eyesight forever. You become blind that you cannot come back into the ring again. Saka it was pathetic. Mamchiziva here kuti men of us munyika, we appear kunge tinoona tisingaoni, especially pazvinhu zvemweya. Jeremiah 5:21 inotiyo, zvinochinzwa izvozvi imi vanhu, imi mapenzi, musine njere, muna meso asi hamuoni, mune nzeve asi hamunzwi. Kuve nazvo izvi, ukandiona ndinazvo izvi, hazviro ndinonzwa. Noti vakawanda vanazvo asi vasinganzwi. Kuona ndinazvo izvi zvinonzi maziso, don't take it for granted that I see. Nokuti vakawanda vanazvo but vasingaoni. Ndo zvakangofanana nemukutenda. Kuve muchechi hazviro kuti havatendi. Kuva muchechi hazviro kuti tatoponeswa. Kuva muchechi hazviro kuti kudenga tatoinda. Vana meso asi havaoni. Kuve neBhaibheri hazviro kuti hakuhwisa zvinoda Mwari. Saka chii chinotsvaga? Pari kutsvaga kuti Mwari tibetserei. Vakomana vepaEmaus vakafamba naJesu kubva kwavakabva kuenda kuEmaus kunosvika. Jesu akafamba navo muroad. They did not recognize him. They had eyes but they could not see. Vakazoti pepe amedura chingwa akavapa vakadya. After he had departed from among them, that's when their eyes were opened. Vakati komo yedu yarega kupisa seiko zvatanga tinaye. Vazhinji ticharashika shoko tinaro, Bhaibheri tinaro, batigorashika, tigofa nenyota makumbo ari mumvura. Tere vana vaMwari. Satan has blindfolded many people.
zvekuti tinogona kumanya tichitiri munzira yekutenda isu takatorashika tichimanya newakaipa, nokuti naiye unogaramo mukati menyaya dzekutenda idzi. Haatambiri kure nadzo nokuti anoziva kuti vatendi vanoda kunamata, saka anovarashisa vari pazvinhu zvavo. Ndosaka vana Daniel vakatsvakirwa mhosva, kubasa ikashayikwa, kubhengi ikashayikwa, muakaunti ikashayikwa, paauditi ikashayikwa, everywhere corruption ikashayikwa. Zvikanzi mhosva yatingatomuwanira ngatimutsvakire pazvinhu zvake pana Mwari wake. Daniel waifira dzekuchechi kwaanonamata. Vana Shadreki, Meshaki naAbhedhigo vakafira kwavanonamata. Jesu akawanirwa nyaya pane zvaanotenda. Saka Satani anoziva kuti vatendi kuti tivawane tinovawanira muzvinhu zvavo. Saka be careful then. Ndosaka vaEfeso ichiti kuchapter 5 verse ya 15, chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu, kwatasa vasina kuchenjera asi vakachenjera, muchingwarira nguva nokuti mazuva akaipa. They have eyes but they don't see, they have ears but they don't hear. It's very possible kuti tinogona kunge tiinaro bhaibheri but tigototsinzina kuita mapofu, kuramba kuona zvakanyogwa pachena, clear as crystal, zvinoverengwa neunomhanya, iwe ugomuverenga uchipfuura, ugorega kuzvirarama uchiti izvi hazvichabhainda zvichina basa, nokuti variko vakakudzidzisa munzeve dzaunadzo but haunzwi, vakakuudza kuti zvirimo mushoko asi hazvichashandi. Tera munhu waMwari, it's very possible kuti tinogona kunzwa zvinodiwa naMwari tigozviramba, tigoda kuteerera zvedu, nekuti naPauro anonyora kuna Timoti achiti nguva ichasvika yavachazviunganidzira vadzidzisi vavanoda vanotaura zvinoungira munzeve dzavo zvinovatapirira. Ndati nguva inosvika nazvino yatovapo yekuti navaparidzi vakutoudzwa kunzi paridzai zvakati musaparidza. Nguva yatosvika yokuti vane nzeve vanadzo asi havanzwi, meso anawo asi havaoni, vanogona kutsinzinira even murayiro yaMwari iripo, ivo vanoitsinzinira, havadi kuitevedza, meso vanawo asi havaoni. The devil has blinded them. Vanogona kutenda mashura, vakatenda masvikiro, vakatenda n'anga, chikonzero n'anga yati in the name of Jesus. Be careful then how you walk, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. Takuverenga verse iyi tigopinda panguva yekunamata, zvakazarurwa 3 verse ya 14. Tisu tiri kunyorerwa tasvikirwa nenguva yekuguma. Nyorera mutumwa wekereke iri paLaodicea uti, zvanzi naAmen, chapupu chakatendeka chazvokwadi, kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndinoziva mabasa ako, kuti hautonori kana kupisa, dai uchitonora kana kupisa. Zvino zvaunodziya usingatonori kana kupisa, ndichakusvisvina mumuromo mangu. Mwari vari kuti I know you, munhu Kristu, mutendi, munhu wemazuva ekupedzisira, ndinokuziva, ndiri chapupu chakatendeka, the true and faithful witness, asingaiti zvekuudzirwa, asingawitnese nhema, aivapo zvichiitika, anonzvera mwoyo, iye ane ziso rinoona kusvika pakadzika, ari kutoona kuti unopisa haupisi, unotonora hautonori, haupisi kana kutonora, uri hunga uri pakati nepakati. Zvino zvausingadziyi kana zvausingapisi kana kutonora, dai waiva desperate ndaikubatsira, but une problem yekuti hausi desperate kune zvinhu zvaMwari, but uku kuti wakatonora hauku kwese hapana kwauri. Mwari vari kuti ndichakusvisvina. Problem chii yavatendi vanhasi? Kuzviti unozviti, verse 17, nokuti unozviti, claiming to be holy they became foolish, claiming to be wise they became fools. Tararama muira yavanhu vanobrega kuziva Mwari senyika yokwedu kusvika yapodza yanzi a Christian country, but when you look at the lukewarmness of the Christians, you wonder why is the Christianity. Haupisi kana kutonora, haudziyi. Mwari vatibatsire. Unozviti ndakafumiswa, handishayiwi chinhu, usingazivi kuti ndiwe murombo une nhamo, uri murombo nebofu
usina chokufuka. You are blind and naked. Blind and naked. Zvinhu tu zvakaoma. Blind and naked. Zvinhu tu zvakaoma kuita combination pamunhu one. Kuti uko hausi kuona, uko wakashama. Dai waiona kuti wakashama. Dai waiona waipfeka. Vanogona kuti runopfeka, iwe usiri kupfeka nokuti hauoni. Blind and naked. Then I charge you. Verse 17. Kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa mumoto, kuti uve nefuma, nenguo chena, kuti uzvifukidze, nyadzi dzokusafuka kwako dzirege kuonekwa, nechizoro chameso, kuti uzore meso ako uone. Chizoro chameso chini? Ishoko raMwari. Chataura nezvaro. Ishoko raMwari. Vana vaMwari, unless we are guided by the lamp and the light, which is the word of God, we are going to fall prey to the devil, to the schemes of the devil. Pashoko raMwari pega ndo patinogona kumira takasvinura, ndo pane kuona kwedu, ndo patinogona kurava towisisa kuti izvi kunyepa, izvi ichokwadi, kwete nokuti zvaparidzwa zvikataurwa, but nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Dzidza pana Jesu, wakagona kumirisana nemuchinda werima, because it is written. Zvinewe uri mutende, Bhaibheri auverengi, hautorina, hautoridi, unoti rinoitisa hope, hauriwisisi. Saka chaunowisisa, chaunochararama nacho chii? Rega ndikuudze, Satani haakundwi nekuimba nokuti naiye muimbi, haakundwi nezvimwe zvose nokuti anozvigona. Satani unokundwa nokunyengetera nokurava shoko raMwari. Anogona kungokundwa nevane meso, vanovhurika meso neshoko raMwari. Rega ndikuudze, shoko raMwari ukaona vachikurambidza kuriverenga, vari kuda kukuvhara meso kuti usaone, kuti uitwe chikukuvatavata. Unopurirwa musaga, pasina shoko vanhu vanoparara. Where there is no vision, people perish. This is a result, the word is a result of inspiration of God. Mwari vakafemera kuti vazarure vanhu meso, vaone nzira yekufamba nayo. Chizoro chameso, shoko raMwari, kana ukarirava rinovhura vana vasina mano, rovapa njere, vasina meso rovavhura meso voona, kuti unjenge nzira dzewakaipa. Majaya kuti anjenge nzira yawakaipa, kunge akadzika midzi mishoko. Kana vana mai kuti vanjenge nzira dzewakaipa, kunge vakadzika midzi mishoko. Pasina shoko tinoparara, tinorashika, we are blind and wretched. Bandinofara muimbi, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was blind, but now I see. I was lost, but now am found. Nyasha dzamwari dzinoshamisa, kutipa shoko rake, kana atipa shoko, tozaruka meso. We were blind, but now we see. We were poor, but now we are rich. Because ane shoko raMwari, uno mwanakomana, ane mwanakomana, une upenyu, ane upenyu wakapfuma. Takuna mata. Nevanoti Mwari, apo munogogodza pamoyo yevanhu, kuburikidza neshoko renyu. Zarurayo meso angu kuti ndione. Uitewo saBhatimiasi, mwanakomana waTimiasi, aiva bofu nerombe. But paakabvunzwa naJesu, woda ndikuitirei? Akati, Rabbi, Rabboni, kuti ndione. I want to see. I want to see. Vanoda kuona. To the Lord, to the testimony. Kana pasina shoko, we are blind. I want to pray with you. Mwari, zarurai meso edu, buridza neshoko renyu kuti tione. Baba vari kudenga, ndokutendai neshoko renyu rinoti kana rikaverengwa rinozarura meso, rikaverengwa rinozarura nzeve, torarama sezvatakanzwa, sezvatakadzidziswa, sezvatakaverenga, sezvatakaona, torambira mazviri tisingatsauki kurudyi kana kuruboshwe.
but totsungirira mukutenda. Hondo iyi tinokunda chete naJesu kana takamira mushoko renyu, tichigona kupindura wakaipa pamiedzo yake, kuti kwakanyorwa kuchinzi, ropafadzai majaya, ropafadzai mandara, ropafadzai vana baba nana mai. Tifarire kuzarurwa kweshoko renyu, nokuti ndokunotipa njere. Unganidzei shoko renyu ndeyazvokwadi, zvamakatema nezvamakatonga zvinogara nekusingaperi. Dei zvingatibetsera mukati menyika yazara rima, zvive mwenje nechiedza panzira. Ndomunamato wedu muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Sokora kanaka kunesu wafambi hapo tinoenda pasipo asimu ponesi achazouyaje kutora umambo wakeo Yesu zve ari kutsoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu anouya. Iwo makuva ekare apo vanorara vafambi Kristu vachazarurwa zvevanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu ariko uya nekukasika Jesu zve ari kutsoka nevafambi vachazotora apo Jesu anouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa vaponeswivo vachabva pasi rese vanamate mambo wedenga. Ariko uya nekukasika Jesu zve ari kutsoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu anouya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nekudawira tinosvika namata sembira kufarakara topfeka mbiri yekudenga. Jesu ariko uya nekukasika Jesu zve ari kutsoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu anouya. Uya nekukasika Jesu zve ari kutsoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu anouya.